zirema tafazwa ndiwe changamire anonzi chitete Filimoni na chitete Molini awana kuya kudare kwenu nyaya yaunzwa na tafadzwa nyaya ndeye kutora mukadzi wangu ndoda kulipa ni moment 9 yane mbo dzako situpa ni mareda Filimoni na Molini chitete Rory say the mean which it on. Molini ndiye mukadzi wako. Ayo. Oh. Ah, siri. Okay. Ah, oh, aberego mukomano. Ndiwagara nemukadzi wacho na iwo. Mukomano na mbuya wacho na mukomano akatora mudzimai wangu. Oh. Mudzimai wangu ndani. Isabel mudambo. Isabel mudambo. Isabel mulambo. Mudambo. Mudambo. Ndoro kuti mukadzi wako sei wakarora here kuti mukadzi wako ichokwadi wandora na tiza ichokwadi wakarora ndi da bona ndanobisira December wapa ndato ndo wabisira kunzi mari dzotiritidza kuomberana kuti sei dzimwe dzese dzadziya musuna papa mazimanyi manje kuti apa nakatonzo tondo apa futi mombe upedzisa damage warubza mombe eh dzitori mbiri dzanato aendisa dzanato vako eh awati zvarangoya hoya nao awangwasira ona kuya ona kuya warambire mukwese kuti ndokunga vashaya mari asi mukwese kuti pano kufambidzana ai tofambidzana eh nati zvapo eh okay taura tinzo ne ngavaro ngavabza mombe mbiri Irene ndakasiya muri yangu iri pamba ndakasiya muri yangu iri pamba ndakatondoonekana na tezvara wangu jitina kwena unomboshawa nana ndoshawa nine 2 weeks ndasumuka pamba ndikizonzwa kuti mudzimai wangu achiti inini handikoba kumba uri kupi zvanzi ndirikubasa kuHarare ndinabvunza kuti achiti ari kubasa kuHarare ko iyo vazvibvumisa sei kuti uende kubasa usina kunditaurira hanza nyangu ndenda kakuudza ima isambondibvumidze ndo pamaindibvumidza here ndati hano ndinobvana kuti ndo problem sekuna hato akupi kubasa inini ndiri kuchegutu rega ndisabvunza angu zvakaita se zvakawanda ko zvipfuyo vanzvipfuyo zvokuvharwa nevari kupi nevari kokumba ikoko vandikasiyira kuti vavhare zvipfuyo ndati orait saa vanamubvunza kuti uri kubasa kuHarare kupi vanzi kuGreendale Pana machizomubvunza kuti zvanzi akambora mbondi ndiri kwamutare. Ndisanga kuti asanga angogeba kuti ndazomuti iwe mazvinhu zvakuita izvi zvinyana yako iri straight here kuti ine dzimwe nzira dzakupamba nadzo. Manza ndokubasa. Pana muti chindi pa phone number dzemurungu wawo kuti asei dzimbungo kwa kushandira dzimuno kushandira. Kanza munhu ane phone 1. Sapesa pana inge ndichimufonera ndichitaura naye. Ndichitokukumbira phone ndichimufonera kuti zvoniye murungu wake anobuda kusensene yakacharara. Saka ndifuzika nazo muti aiwe chimumirira. Pano uya kuti asei opiwa nhamba idzodzo kuti ndakatadza kubata ndobatani murungu wako. Hanzi alright. Zova dhere kupedzera ndakazomufonera abva anditi foni yakanyura uya kakandwa mvura yakanyura yakadonera mvura yakanyura mvura saka yakafa. Iyo murungu wacho. Ndati alright. Sinei. Saka ndauda kuya kumusha ndita sei zvanzi mundifonera. Ini pakuzobva kwanga zvita kubasa ndanatsa kwati amadira kuti kapa asirichi asiri fair bai. Vanango bva straight kubva kuchegutu kuya kumba pana chikamba pana munhu. Wana akatongosiya varipo ipapo ndazotsanangurwa wangu siyo vari pamba ipapo karara. Ubva kuda vuma ndiri usiku bva waenda. Wana ubva wanzi munosichenda pa next door pa mbuya pa next door. Kana makuseni kwa wakamuka ubva waenda kuti pa next door pa mbuya pa mwa wacho nasaya ngaito paranga katozvimba kuri. Ubva wamusiya kadaro. Vanachienda vachinza vasiwana inyimo vakatoonani na sekuru na mbuya wacho vakatora chiwana ndokuti vakabudisa chikafu mukati vakasiya vaendisiya vachimitisa papi pa next door kuti papi ipapo ndivandasunga vanenda kuna nayo kwana tezvara wangu ndinoku yako yekunyawana vanati vatotanga kundivhunza kuti ko imimi nemudzimai wenyu mukuita naye mukuita sei ndati hapana hapana ndakatosiya mudzimai ari kupamba sanati uyo kuno ndatodzwa kuti vanhu vari kuno ndati vanonda kufunga mwendo kune chi kune mhuri yangu hapana zvandotezezwa ndozviziva kubai asi mimi kuti mufonera naye mudzimai ndati mudzimai wangu mufonera asi ndakapedza kumufonera achiti zvoniye ari kubasa ndati kuti akabva anditi kubasa kwachona kukuenda achisiya wana here
Tata anizokazi kuto ndinetsa uno kuti ndisambo ngenda plana 9 naudze basi. Zvadaro kwaji kusapa kuzofamba kwenguva kwari kuzonzwa kuti asi matoke ama zvipfuyo zvavo zvakatengeswa apa zvipfuyo zvakatengeswa kuda kubvunza kuti akoma zvipfuyo zvandakasiya pana pazvaenda kupi. Anzi zvipfuyo zvakazotengeswa zvakadai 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 ndanga kutera mutera mazvipfuyo zvaya zvata. Kuti mazotengeserwa zvipfuyo sei zvino vachabva ndazvona zvakatotengeswa mukadzi wemurume uyawo. Vachitouraya matoke ayaya iya murume uyu achitourayisa matoke ayaya achina nawo kupi? Kuharare. Mukadzi achitumidzira kuharare mukadzi aitonzwa ndiri kupi? Ndiri kubasa. Saka aitourayiswa matoke ayaya. Achitumidzira nyamuri wachina kupi? Kuharare. Vachidya vari vairi nemurume uyu nemurume uyu. Zvadaro isusu vana chiti no. Isusu zvatabata information iyi. Tezvangu kuti aiwa zvinedzi ngatisei. Ngatichitere ichi. Munhu titsvage kuti mumayoka mwana wangu ndisikuzive kuti ari pano plus iyo tezvaro nditi aiwa iwe shamwari iyo ndouzaone chi ndokuti mwana wangu anewo achiri muoko mako saka chatibatsira kuita sei kutsvaga vana munhu zvicho takatsvaga kuti takaziva kuti dzimata ndovatora vari kuharare kuhopli vataya nayo pamba. Waya pamba vasara ari kumba kwemurume nakuti imi chemana kuna vandu vanokwasa kuti ndiite sendere nevana vatu kana baba kwa kuti chimbosara uri panapa. Iwo wacho nofuti kuti iye wacho aititi hai imi ndikusara vanhu ndikusara panapa kupa muchapukwana pakwa chitete. Zvisho ina ndakuti handa kuda kuti akazi pati takagara dai pakakura sabhuku. Rira sabhuku akati iwo ini ndasiwa ndikuenda pachitete. Ndo vandukuenda. Right. Zvadaro chitete agata atombotaura naye panamutaura zvandaida wenini paya paenda kunzona nedare kuti ukudei unotadzira kuti wane munhu ndamarataura zvandaida wenini ndamataura ti ndamarati ini chamari ini ndikuda mumbe nai pamumbe nai paya paya apa abva angonzenga wasara ndavasiya kwadaro. Aibva angonzeka kubva ipapo hapana anza hapana chii sabhuku vati ndinokwanisa kuita sei kubadarisa mombe chende ikwani kwasho vatandoenda kwasho vadaidzwa vakairi hapana akaita sei akauya kudai. Right isho bhondi chaiyo chenda kwamambo bhondi ya ninyaya yangu kudai iyo ka mambokadzi muzvare mwenda mwenda zvi kuvantiyo iyo chena ninyaya yako ndakuchinyora tsamboenda kani kwamambo ndokuya mwana kaita nenhau yangu imambo saka nani izozo hazi kubatika kuise bhozi uyo molinchi teitoyo akazonzi nashe ngati chimuise uno kuti ndiye akagara chi ndiye akamumba make munhu yakapinda mumba make mukadzi wako akandosvika kandogara mumba make. Zvati ari kuziva kuti amuenga akamudzimai akatowa nemudzimai munhu akatowa nechi nemwana wavo. Right. Saka vanhu vakadaidzwa. Saka unoda mumbe kani? Haine ndikuda nai nidzidzi. Vozvana mambo vakati vakandiuraya vakandikuwadza vakandiuraya zvingaidzi zvoti. Munoona unga nezvapi? Mare ndinona ngani nemukadzi wako wana ne wana wai iyo wadare ka mambo au tuzvinzwa nyai mombe mombo ii ganga yatora mukadzi wemunhu kazhinji mombe mbiri dziri pambiri apa zvisinei uko ku 9 kwaari kutaura ngatogumire kushanu yechitanhatu ndoya yedare vamunotichi pakachangamira ndikuona kuti pamumbe 9 sekunyangwa ako yasina kuya kudare asi mumbe 9 dzakawandisa changamira kana kaita ke mombe 4 nembudzi nhatu dzekushora ndani ndiona kunge zvingavo. Right, vamunotichi
kuti apa takatarisa ipapo changamire kana kuri kutonzi panenge pakuto mbuya wakabereka mai wemurume akatora mukadzi wake ndo ari pasamoni iye wacho kubva kwaanonzi wakatongwa apa haana kuzowanika akabva atiza aenda nomukadzi wacho mukadzi wake akabva amusiyawo nhemo saka mbuya pamusha pambuya apa ndipo pasara pavari mbuya ipapo iye musha wake uyu hapana kana chinhu aritori dongo saka mbuyawa waiti nini kudare ndinouya asi kusaziwawo kuti wazokundikana nei ndipo watuwai mbuya zando wakaura nemukadzi wake ndazi mbuya wane musha wawo uko iye ane mushawake right achizenge aonekwa chitete anofanira kuti abvise mombe 1 yekuraya nemukadzi wako nekuti iwe wanga wabvisa mombe 2 saka hazvigoneki kuti titi upiwe mombe 9 otherwise ndiwo waakutorodza achi waakutoita semwana wako waakurodza because iwe wanga wabvisa mombe 2 and mutongo haukwanisi kuti uende pamombe dzinopfuura dzawanga wabvisa bvisira kumukadzi wako saka unopiwa mombe 1 achinge awanikwa then anozobvisa mombudzi nhatu dzekusaya kudare nemakosti ako awakashandisa imari mambo ipandikutaura kudaro suva mudzimai wangu wacho naye akazodzoka pamba adzoka pamba adhamwa futi naiwe wacho naye vadzoka pamba pavo anditika adzoka pamba pavo ndo pakazodzoka aibva anditi mwana aita sei ndakakutadzira anditika ndakudzoka kuma ati no inini isuisei kuzozvezisoka handikwanisi kuti ndite sei nokutambira kuti zvishuwa aita sei dzoka pamba anditika asi zvadaro iye bvaudza vabereki vake kuti zveshuwa ndakange ndafurirwa nemhamiromo wake ngaanayo pakubuda kwawakaita animuona aibva adzoka kumba adzoka pamba zviva kuti inini nemudzimai wangu ndinika izvozvo tikunzwisa tiri pamwe chete asi zviva kuti pfuma iyi ndikuramba ndichatongoibvisa saka uyuchitete ndopanotatika saka iveaora mukadzi wako nepfuma yako yekaaitacho akaiadoroora here nepfuma yemukadzi chinhu chakanyaa ndirwadza mambo ndechekuti zvipfuyo zvangu zvachona izvozvo ndo zvavaidya nemukadzi wako wese wari vairi waitodya waidya zvipfuyo zvangu izvozvo zvepamba pangu mukadzi wako kana akati iwe akakutadzira uchitogamuchira kudii kukutadzira kwakakaita ende aane chidzidzo handiti asi kuripisa uyu hatikwanisi kuti titi uripe aripe kudarika mombe dzawakabvisa kuna naate zvanga nekuti mangwani ndione nguva kutoti mukadzi iye arenge akukutuka achiti ndakazviroora nemari dzangu dzekuhura unozoti chii mangwani ndaondosenza mombe dzako iyo yekutadzira mamuregererana mugara then mombe 1 iyo ndoyoobvisa yekukutadzira kwaakadii kwaakaita mombe 1 kwete mombe 9 maprofita yachanga waita zvechechi profita abva atora mukadzi anobvisa mombe 1 but ukautimutsvaga kuti ari kuti abvise mombe 1 yekuyeka nembudzi nhatu makosi akoshandisa mari
Banga bando bairi wana tatu ndoa ziko yekuwa kuvakumba ni kutzoka ni kuwa kuno. Makosa kwa idari. Idani kwa bisha $60 Plus 10, plus naso bisha 20 with 90. Aya, kuta sisi tuni na ita sisi. Nasema kwa naita sisi tuni sisi kama nasi. Oh, mucheche. Yeah, $60 Mari, $60 ya bidhaa. $60 plus the port, plus you have to see it. No matter what, and to someone Iya muka jawab orang dah jenjir sehunggu tipu, aji ni cikirah pesi pesi, ani ni ni jah juga kau. Ames. Jadi Ah. Alsim ke te. Ora simu ka go, ya ka. Chata wa gida no koma no. Ora. Ya ji me ya ga no na se. Ah.